for tuning into Zim News Beat TV.
Vazukuru venyu kuya kumutemerawo kwamuri manje imi makasvika neshungu. Vazukuru venyu vanobva vanyanyoshukurudzika. Svikai zvakanaka teteguru. Aiwa here unomo garanega. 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 Unapa mvura bora mudenga. Unapa mvura bora mudenga. Unapa mvura bora mudenga. Unapa mvura bora mudenga. Vana vayaura. Aiwa here unomo garanega. Vana vatambura. Aiwa here unomo garanega.
murune mirizo. Murune mirizo kakupedzisira. Aye oye watema dzambwa. Aye oye watema dzambwa. Aye watema dzambwa. Aye watema dzambwa. Aye watema dzambwa. Tembo ya chitaizinji tiu dzinango taebwa takapedzisira kusangana nemi kudhara sekuru waiona seko imwe imbada eyawo waiona seko oyeya imwe imbada eyawo waiona seko Bye.
Pakadiko vazukuru pamuchapano. Baridani babanja. Pakadiko pamuchapano vazukuru. Ndikayang'ana siku lero anango matsudzuriwa, anango mamangirira tukumbu. Ndakatacherechedza zuva ranhasi vamwe masunungurwa, vamwe muchiri kuenderera mberi musina kusunungurwa, mune magodo mukati memwoyo yenyu. Mungafara? Marinzwa shoko rangu. Apa lero. Iye nhasi uno vazukuru. Maona kana kwera ndachita lero. Ndofunga maona chero kuuya kwandaita nhasi. Ina boya kare machibesi. Indauya kare kuseni chaiko. Mungafara? Marinzwa shoko rangu. Iwe mwese mazabwera ndikarabwera kare. Imi mose kuzoya kwamaita kuinda ngenda touya kare. Mungafara? Marinzwa ere shoko rangu vazukuru. Saka nkani ndifuna kuipatisise. Saka nauya ndiri kurukura ndoda kuti muibatisise. Chinhu chakudikadzika padziko chifunika rini? Chinhu chakanaka panyika munoziva kuti hachidiwe nevakaipa. Ine pandikupata ntchito pano palini pano. Ini pandiri kuita basa rangu pano panzvimbo ino. Anango omarini yawo akweza afuna rini zvokuchitika izvi. Vamwe vakawanda vazhinji vanotiona kana nevamwe vagarisani havatofara nebasa redu ratinoita. Ine ndifuna kureva fara mozi. Ndine shoko rimwe chete randikuda kureva kwamuri. Ndipata rini munhu arikubwera pano. Handibate munhu uroyi kana munhu asina kuya pano. Family yakabwera ndipata. Asi kana hama yachinge yauya mumwe wedzinza kana achinge auya ndinokwanisa kubata muroyi wake. Mungafara? Marinzwa shoko rangu. Saka nkani tifuna kuti tipatisise kuti kwati nchoka tichoka tiziva kuti tikuchoka kuti kupitawo. Ndinoda kuti munzwe mashoko engu endiri kutaura kuti akwanise kubatsirai kuti muve nezivo yekuziva kuti tiri kubva kupi tienda kupi. Mungafara? Mapanzwisisa. Saka nsene ndifuna kuti tisacheza tichite nkani. Hey, uchitabaruja. Uchitabaruja, chitoka yaki. Chaka uchitabaruja. Pafoni hanzi muita noise. Mumba umu. Endai munodairira kure foni. Auseni penanga ngamveo. Hey, Iwe, auzi penanga mvayo. ngacho kata telefoni kunja Ne, mwana. ne, ne. Mazuri zo chitoka yaki. Tamana nunzi zimu zo. Penanga funa nipare chiro Zikoro ndirekeze. Rero. Ne. Saka nkani kuchitika. Ate zvinhu zvese zifuna kuti tigope imwepo ananga ana matenda, ate matenda amare, zvese ndongana machokera kutaridari chitofeya. Hanzi kuya kwenyu kwamaita pano ndinovimba vamwe mabva nzvimbo dziri kure noda kohosha neurwere hwamunoda kurapwa. Saka ndinofanirwa kumira nemi kuti ndikubatsirei kuti nhamo nematambudziko zvenyu zviri kunetsa pamuri zvigone kupera. Ndizvo kavazukuru. Inango kanaenda kuzari matambira aya maozarira nawo. Hanzi imwe nhau yandoda kukuudzai ndeyekuti zvekungotambira zvimwe zvinhu zvisinganzwisisike mangwana munochema nayo nhau iyoyo. Apa pana munhu akubwera pano chinhu angakona kubwera achifera pano asati atandiziva naini. Apa ndofana kupita kukonde kuti ndikapate mankhwara yankani imeneyo. Hanzi iko zvinodare rangu girazi rangu riri kundidzare pane murwere anogona kusvika pano manje achisvika achifira pano nekuda kwemhepo dziri kumutevera. Saka iri dare rakupa kuti nditombosiya zvandiri kuita nemi kunoku ndoenda kuseri nombonopisa mushonga kuti tichingamidze murwere ari kuuya kuti asasangane nedambudziko rokusvika kufira pano arapwa. Mungafara? Mazvinzwa here vazukuru?
Asaba basije bangu papona nkare yachoka ya beauty anafuna kucheza tsopano pachichino. Hanzi pagirazi rangu pane nhau yabuda apa ya beauty madzivanzira ndo nhau yanda ndichida kuti ndikurukure nezvayo pari zvino unoyu. Mufara. Mazvinzwa vazukuru. Aripo paribe. Aripo iri pane munonzi beauty madzivanzira iri panapa. Wacho waponi. Wabva kupi iwe muzukuru? Unakwatira pachipari? Hanzi wakaroorwa uri pachipari. Kutangani kuona chipari patsogoro. Hanzi kosei ndiri kuona pane chipari mukadzi nin'ina pamberi pako. Okay. Ngatsekenkani nawe yapadesha. Hanzi zvakanaka ndikanombosira dare rako papa risire kuitwa pajekerere paruzhinji tichati tauya kumatare kusero. Imwe mwese wabwera pano wese ana marombo mwese muna vanjuzu tantani ikanerero ini ndikafuna kukonzera nzvimbo chite bwino. Ngamama ndoko ngamame mankhwalayo sikale zinthu kuchoka pa television. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.